Ndichikutambirai zvekare pano pahatsirare 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribei, ndati like this video, ndati share this video futi kune hama neshamwari zvibatsire kuti video ringe richifamba kune hama neshamwari. Vadikanise kuzoka munhu zvita manews updates panapa tinenoona kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame videos. Kana ndiri kuti subscribe and turn on the notification bell. First update ndatofamba nayo iri one, ndatinyore mucomment section kuti rest in peace. Chichamboitika, bhazi rinonzi Hungwe Coaches, bhazi iriri rakaita accident richibva kuBotswana richiuya muno muZimbabwe muHarare. Accident iyi yakaitika muGweru. Nomborota zvadofika mucomment section pamusoro penyaya zvinorwadza zvinosiririsa after tareceive news idzi takarasikirwa nevanhu ivo vanosvika 6. Tichikoti veukamanda vachemini tariro zvinhu zvadike sinotarisira kuti hama dzedu padzichange dzichibuda dzichibva kunohodha dzichifamba rwendo dzichatisiya nenzira yetsaona. Zvinhu zvatinge sinotarisira sevana veZimbabwe, senyika yeZimbabwe. Makeses aya anorwadza. Nguva nenguva wiki harichaperi ndisina kurisivha, ndisina kurekodha futi news dzekesi yakafanana neaccident. Ndataure zvadofika mucomment section inisahatirare ndiri pakukuzivisai nyaya sezvadziri maererano nemuitikiro wazvaita ende dzine proof dzisina nhema mukati kana dzisina maside effect mukati. Dai kuti muone video wapedza kuona video tozvodofika comment section wasubscribe here, walike this video here, washare kune hama neshamwari video rino here. Ndatinamatei kuna Mwari wedu kuti makeses aya atapudzike, zvimwe zvachona zvakuda nyasha dzaMwari kuti makeses aya apere nekuti ndiwo anyanyowanda muno munyika ino yeZimbabwe. Wiki harichaperi tisina kureceive nyaya yeaccident. Much love. A bit of you telling us briefly what happened and the number of deceased. Okay, a bus to the camera which is called the Hungwe Coaches, and it has happened in the morning, and it has been coming from Botswana destined to Harare. It's unfortunate that the driver is believed to have failed to negotiate the corner, but full investigation shall be conducted to see actually what we have reported the accident. So far, we have got 6 bodies we have found the accident and headed to hospital. And generally, we are saying drivers must exercise caution when traveling, and it's also encouraged that night driving is discouraged. That's what I can safely say this aspect. Well, what transpired, I don't know. I gave this driver, my other driver, the bus at the toll gate. So he drove from the toll gate up to here. I was feeling sleepy, so I took my blanket, I went to rest. The next thing, the bus was falling. So I didn't even know what transpired because I was just preparing to resting mind. Tingangoti rambotanga kukata patogeta ndo rambodzima wabva vatraya kuvari kuda kurimutsa rikatora time, then after some time rikabva ramuka. Saka asanga asingatombomhanya anga achifamba zvakanaka. Tanguva ipapapa mheno tichichaitika kuti anga kuda maybe ifault wo iri technical kana kuti chi kwakubva tangotozoona takuenda pasi. Mungarangarira kuti kwakuri kumanguva ipaitika tsaona iyi? To 7 about to 7. Saba ranga richibva kupi bhazi rakananga? Anga richibva kuBotswana, Francistown, richienda kuHarare. Samabva naro kuFrancistown? Tabva naro kuFrancistown.
Gracias.